Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. I am regretting a lot mukoma. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndinogarawo munomu munyika yedu yeZimbabwe mukoma. Musi wandakanzi naprofeti ndichazokwirawo ndege ndichitoendawo kumhiri kwemakungwa. Ndakafara chaizvo, but now I am regretting because kana mari yacho iyo yavainge vakandivimbisa kuti ndiyo mari yavainge vachazondipa, vakazongondipa just a small percentage. Zvekuti nazvino mukoma, kana ndikakuudzai kana mari yavakandipa, you won't even believe it. But inhamo mukoma ndiyo yakakonzeresa kuti ndige ndichizobvuma kushandisiwa naprofeti nemudzimai wavo. So zvakatanga sei mukoma? Ininiwo ndainge ndiina sisi vangu ava vane mari munozvinzwa, but varikowo kumhiri kwemakungwa. Hatizivewo kuti why vasinawo shungu dzekuti vapotewo vachitibetsera mukurarama. Maybe it is because we are just half sisters. Both of our parents, they passed away. So vakazouya kunoku kuZim vachiti vainge vachida kubetserwa navo profeti ava one on one. Vakauya vakabva vabhadhara mari sezvo vainge vagarisa kwenguva yakati rebei vasina kana kumbouya kunoku kuZim. Mukoma ndini ndainge ndichitofamba navo. So tiriko kwaprofeti ikoko ndipo pakabva pachizouyawo umwe murume. He introduced himself as an usher, akabva azokumbira mafone numbers angu, in which I gave him my phone numbers. After I had given him my phone numbers, mukoma Nash, ndipo pandakabva ndachizotanga kutaurirana naye. Nerimwe zuva akabva achizoti ndinge ndichizouya kuchechi, wainge uri musi wechitatu uri usiku. Ndakaenda kuchechi kuya ndikabva ndatosvika ndikabva ndatoona kuti pachechi painge pasitomborina navanhu. Ndakatoshamisikawo kuti ko chii chiri kuitika apa kunze kwainge kuchinaya. Ndakagara mukoma kuda about an hour or so, ndopaakabva azoya murume uyu akabva ati pindai mumotikari vahanzvadzi. Ndakabva ndapinda mumotikari ndokubva achizoenda neni kulodge. Tichinosvika palodge ndakatomboramba ndikabva ndati inini I cannot go into the lodge nemi because kukana tikapinda imomo mulodge macho mukandibata chibharo. Akabva aseka zvake akabva ati no, inini handiti izvozvo. Chakazondinetsa ndechekuti even though he was married akabva ati you are not my type. Ndokubva tapinda mulodge meya. When we got into the lodge takazomirira profeti ava, but pavakauya mukoma vainge vakatopfeka rimwe zijaketi zvokuti ndakazotovhunduka ndikabva ndati man of God, ndichitopfugama paya. Ivo vakabva vati rise up my daughter, for I am here to bless you. Vakabva vandinamatira. Musi wacho ivoyo vakabva vandipa $600 yavakandipa. Ndiyo mari yandingatoti ndiyo mari yakawanda yavakandipa. Vakabva vanditi chienda unotengerawo mwana zvokudya, very soon you are going to Europe with me. Ndakafara mukoma, kana kurara usiku hwacho ihwohwo handina kukwanisa kurara. So vakabva vachizopa murume uyu mari nekuti ndinge ndichikwanisa kuenda kunogadzirisa chitupa changu uye zvekare nekuzoenda kunoaplya passport. Zvinhu zvemari mukoma hapatombotori kana nguva. Saka takabva tichizoenda navo. Tainge takatowanda nehosting team yavo. Asi chakandinetsa mukoma, mazuva akati ava kuswedera vakabva vanditi chimbomira kuya kuchechi. Ende ndoda kuti unge uchizoonekwa nevanhu uchipinda mubhawa uchiita sei, uchinwa doro nekuita sei. Zvinova zvinhu zvakandirwadza mukoma kuti ndainge ndava kutopiwa mari ndichienda totononwa doro, ndototenga doro ndirimo mubhawa, zviya zvekutoti vanhu vose vange vachizondiona. The Sunday before tisati tazokwira ndege tichienda kuEurope, that was when pandakazonzi ndinge ndichizoya kuchechi. Ndakatoendako kuchechi kwacho ndakatodhakwa mukoma. That was when pandakabva ndachizotanga kuchema sezvo ndainge ndakaudzwa kuti ndizochema pamberi pavo profeti ndichivaudza nhamo dzangu dzose idzo dzandanga ndichisangana nadzo, dzimwe dzandainge ndakatoita zvekutoudzirwa kuti unoti chakati nechakati. Zvadaro mukoma ndakabva ndazoita saizvozvo. Musi wacho iwoyo ndakapiwa $100 ndikabva ndazovimbiswa kuti sezvo tainge tava kutogadzirira kuti tinge tichiendawo kuEurope, imwe mari ndainge ndichazoipiwa tavako kuEurope zvekare tazodzoka kunoku. Ndakaita zvose zvavainge vachida mukoma.
asi the night before tisati taenda kunokwira ndege vakanditora vakabva vazoenda neni. Handicharangariri kuti vakaenda neni kopi because ndakangonzi chipinda mumotikari iyi yainge iri Toyota Fortuner yeblack uye zvekare yainge iine matinted glasses plus vaifamba vakabatidza light mumotikari mavo. Ivo Prophet personally ndivo vainge vachidriva, ndakagara kumashure. Saka munongozviziva kuti kana huri usiku paya haukwanise kuona zvinenge zvichiitika panze kana light remumotikari kana riri on. So mukomanashi ndainge ndatodzimaidzwa ipapo ndobva ndachizotoona kuti tainge tatosvika pamba peimwe n'anga. Takabva tapinda pamba pen'anga iyaya vakabva vati iwe zvemuchadenga dzimwe nguva hauzivi, ndege idzi dzatinokwira hadzisi safe. Saka ndauya pano kuti ndige ndichizobetserwa nekuti n'anga dzinondoshandidzana naMwari, ndozvavakataura. Mukoma, I was still in shock zvekuti I could not even process what was going on. Pasina kana nguva ndakabva ndatonzi mwana uyawo mudare unge uchizogadzirisirwawo zvako zvinokuremera, taura zvose. Mukomanashi ndakabva ndataura zvose sezvandainge ndanzi naprofeti ava ndinge ndichiita. Saka ndine kamwe kamushonga aka mukoma kainge kari mune kamwe kachigaba kandakanzi unotora powder yacho obva watanga kupinzira munzara dzako. So ndaitora ndichiita zvekupinzira powder yaya mumanails angu, then ndapedza kudaro ndopandakabva ndachizonamatirwa nenyanga asi yaita zvekuzevezera, ndokubva ndachizodirwa bute mumusoro, ndokubva tachizodzokera. He then dropped me off. Musi wacho iwoyo ndakabva ndachizopiwa $30, then ndokubva tachizoenda kuEurope. Tichinosvika kuEurope mukoma, inini ndainge ndichigara kwangu ndega. Vaitouya vachitondiona ende vachitondiudza kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizoonekwa nevamwe vatainge tauya navo. Zvino nguva yacho yakazoti yakwana mukoma, vatori pakati pekutoparidza, ndopandakazosimuka mukoma. Ndainge ndava kuita sekunge ndiri musatanist uye zvekare ndichitoita sekunge ndiri kumanifesta. Ndakabva ndatanga kukambaira sezvandainge ndakadzidziswa kuti kana dhimoni richikambaira rinoita sei, but ndakangoti ndava kutanga kukambaira ndakanzwa rimwe simba rakaburuka mukoma richinopinda muzvigunwe mangu muya mandainge ndakaisa mushonga uya. Ndikabva ndatotanga kutozvigonyesa kuita sekunge gonye, ndikatanga kufamba ndichidaro kana ndega ndakavhunduka ndichitoona kutoti kana simba rekuti ndinge ndichizvidzora ndainge ndisisina. I was fully possessed panguva yacho iyoyo mukoma. Ndakakambaira kusvika ndazosvika kumberi. Ivo manje vakabva vatanga kunamata vachiti I cast you out, I cast you out, manifest now, ndiwe aniko. Ndokubva ndatanga kuridza mhere. Apa ndainge ndopupuma furo randisina kuziva kuti rainge robva nepi, kuita sekunge munhu ainge aine safe yaainge akapfumba mumuromo make. Ndozvandainge ndava kuita ipapo. Ndikabva ndachizotanga kurutsa. Ndakarutsa zvimwe zvainge zvakaita kunge maporridge zviri white. Ndakarutsa kusvika mbabvu dzangu dzava kurwadza ndachingondinamatira chete. Ndakazosvika pakuneta mukomanashi zvekuti ndainge ndangorukutika nekuda kwekurutsa kwose kwandainge ndichiita. Vakazoti vapedza kundinamatira ndokubva ndachizotorwawo nevamwe vedeliverance vakazowedzera kundinamatira. Ivo vainge vasitomborina kana chavainge vachimboziva, vazhinji vacho ndeveko kuEurope ikoko. Zvadaro mukoma ndakabva ndazoendeswa kune imwe hotel. Ndikabva ndatoona kutoti ndainge ndatobhukirwa a return ticket. I was supposed to leave kunyika kwacho kwandainge ndiri the very next day. Saka mukana wekuti ndige ndichizotaura navo Prophet ndainge ndisisina. Uya murume uya wandainge ndakambotaura naye akangonditi mari yako uchazoipiwa kana wauya kunoku. Inuwo ndakabva ndazoita ubenzi hwekuti handina kuzoitawo ma-screenshot. Saka vakabva vazotena on ma-disappearing messages kutaura kudai handina kana evidence zvachose. Mukomanashi zvinhu zvacho zvandakaitiswa zvainge zviri zvinhu quick zvekuti before I could even process the information kuti what is going on, mukomanashi ndipo apo pandakabva ndachitodzoswa kunoku kuZimbabwe kutoti mari yangu mukoma. Ndakangopiwa mari yekuti ndige ndichingokwanisa kungobhadharawo rent nekutenga chikafu mukoma. Kunyange ndikakurakidza
ndakadai pasipoti yangu ndakatoendawo kumhiri kwemakungwa ndikadzoka ndisina kana chandainge ndimbori nacho. Ndakabva ndangoti Mwari ndivo vanoziva, zvimwe kuda vachazondipawo mari yangu. Chava kundirwadza ndechekuti ipapo pandainge ndiriko kumhiri kwemakungwa, dai hangu ndakaziva kuti vanhu ava vari kuda kungondishandisa, ndingadai ndakatiza zvangu. Nanhasi uno zvimwe kuda ndikadai ndiri kuraramawo ndiriko kumhiri ikoko kwemakungwa semupoteri, zvingadai zviri senani. So right now chazondiunzawo pano, ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundibatsira. Zita ravo profeti ava ndinototya kana kuritaura nekuda kwezvimwe zvinhu izvo zvavakaita kuti ndige ndichiita, nesimba ravakandirakidza kuti simba vanaro, but simba risiri rinobva kuna Mwari, simba rinotobva kuna Satani. Neizvo zvakazoitika pamutumbi wangu panguva iyo pavainge vachiti are you manifesting, are you manifesting, vakamira pamberi pechechi vachiita sekunge vainge vachitomanikidza mweya wangu kuti unge uchimanifesta, zvekare ndichizonzwa simba rakazopinda nekuzvigunwe uku. So ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundibatsira. Kana varikowo mukoma, please ndipeiwo mafone numbers avo ndikwanise kutaura navo. Chandiri kuda right now is my prayers. Ndine hope nehondo dzandinosangana nadzo mukurarama. Kana ndiri kuhope ndinorota prophet ava, but vanenge vasiri vega. Munyika medu mune maprofets akawanda chaizvo, saka ndinotoita sekunge ndinenge ndaendeswa kugungano remaprofeti. Saka ndinozoti ndasvika kuyakuya ndinobva ndatoona kuti aikaka ko inini ndini sacrifice yavo. Ndobva ndatanga kuchema. Pandinochema paya ndichida kutiza, ndinobva ndatoona kuti ndinenge ndatoiswa mukeji kuita sekunge shiri ndiri mukeji muya. Zvino vanozoti kana vauya kuzonditora vanenge vaine banga ravanenge vakabata. Panobva pauya vamwe varume vaviri vanenge vari vatema kuita sekunge vanenge vazvizora kufesi kwavo nematsito. Varume ava vanobva vandibata, umwe akabata ruoko rwangu rwekuleft, umwe ruoko rwekuright. Apa makumbo ndinenge ndakaita zvekusungiwa. Vanobva vazoisa maoko angu patable. Pastor ava vanobva vauya vobva vatanga kundicheka zvigunwe zvangu, vachindicheka. Vanenge vachiti vachindicheka kudaro, zvigunwe zvangu zvinenge zvichikandwa mune rimwe zibhodho rinenge riri pamoto. Pose pandinozopepuka vanenge vava kutodya nyama yangu. Iniwo ndinenge ndava kutoenda zvishoma nezvishoma, in which ndinenge ndava kutofa nditoriko kuhope ikoko. Saka ndidzo hope nemadzikirira nehondo dzandinosangana nadzo mukurarama. Ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndibetsereiwo please, ndichange ndichitevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndakaroorwa. Ndine makore 38 years ekuberekwa. Saka ndine boyfriend yangu uyo wandakadanana naye patainge tichiri kuhigh school. Saka ndakabva mukutaura naye zvaizvezvi. Now nyaya iripo ndeyekuti I never got over him, even achizotanga kudanana nemusikana uyo waakazorora akazochata. I still had that hatred for that girl because even though tainge tarambana zvedu, but ndaike ndichiri kumuda. Saka ndakazongonopindawo mumarriage ndichingoitawo zvingozvimanikidza, but murume wandigere naye handitombomudi uye zvekare handina kana mafeelings naye. Kana mukaona rafu yacho yandinenge ndichimuita inhau yekuti mafeelings naye handitomborina zvachose. Apa munhu atori ball zvake. So right now I have started talking with my ex-boyfriend. Saka iye ari kurakidza kuti kundida anondida. Zvino zvandakaita mukoma ndezvekuti ndakazodownloadawo mapictures ake paFacebook. Ndiri kutsvakawo venguo tsvuku vanokwanisa kundibatsira. Ndakanzwa kuti kana ndikakwanisa kuenda kune venguo tsvuku ndinokwanisa kubetserwa nema-love back, bring back lost lover. Murume uyu ndinomuda. Hanzi we only live once. Kana ndikatarisa makore angu uye zvekare nemakore ose awo andaspenda ndiri mumarriage, handina kana zuva randingati ndirere nemurume wangu ndakambonakirwa ini. Ndizvezvo zvokungopretenda because ndichitonzwa kutomuvenga because I do not love him at all. Ndinenge ndichitofunga hangu nhamo dzangu, asi ndinotonzwa munyama dzangu kuti kana kuri kunzi ndikakwanisa kudzokeredzana
neboyfriend yangu, aiwa at least kunyange zvikanzi tangodanana even just for 1 year, aiwa zvangu zvinenge zvatoendeka, zvinenge zvabhadhara. Saka ndiri kutsvakawo venguo tsvuku kana kuri kunzi vanenge variko vanoda kundijaja jajai, but inini handitomborina kana dhiri nemi, because all that you do is you judge. But chamusingazivi manje ndechekuti kana zvakanzi we only live once, all that you have to do is to make sure kuti you enjoy as much as you can. Ko zvinobatsireiko kuti wanzi you live only once obva watadza futi kuenjoya? Inini I have made a decision. Ndisati ndapinda mumam 40 ndava kuda kutombonakirwawo ndichifadza nyama dzangu, because I have spent so many years in marriage. Vana vangu vatokura without enjoying chinhu chinonzi bonde. Saka ndisiyei zvangu. Kune avo vanenge vachida kunetsana neni, ndinokwanisa kungoregister kana ghost account tikapindurana futi mucomment section imomo, because inini handidi kuenderwa pamberi stereki. Ndiri kungotsvakawo venguo tsvuku. Namba dzangu ndidzodzi, mukoma kana variko do not mind to share their numbers with me. Vanenge vachida kutanga vandibhadharisa mazimari ekupenga, aiwa tsvakai vamwe, inini no, yangu mari ndinoidya ndeyeziya. Saka kuti ndinge ndichingoburitsa mari without any proof handikwanise. Iwe unotanga wandiitira minamato, kana zvikaita ndokubhadhara, kana ndokufanisa kubhadhara half, kana ndikaona sekunge zvava kuita ndozopedzisa the rest. This man is supposed to come to me. That is the result that I want. Apart from that, no, handina nguva yakapesana se. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ma1 vanga vava kutonyora zvavo zvinyadzi vanzvadzi vedu ava, asi ngatitaurei navo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.